Facebook page as well as my YouTube channel. I can DJ Ola 7 and Star FM YouTube channel. Right, iripo ipapo mkwasa kunge mchinguona kana makaipotsa nezuro. And nasi ndatsikwa nemukomana anopisa mapisare majao. He's a product of the Chillspot family who penetrated the music space in 2018. With a controversial track, My Baby Akawanda. From the time he started, to date, he has given us hits after hits from Andikwere, Tenda Vaguriza Manje Manje, Kumbakwedu, Ndenge Ndichitoda, Bodo, and so forth. Straight out of Budiriro is Collect Wahita, affectionately known as Bazooker, aka Zuka Boy. He'll be sharing with us his musical journey with us. Watu pana pa comrade. Good things good shaka mira say. Hi Bazooker, shaka mira say my brother. Yes, we there. Wapindira. Ndashika mkoma. Nini ndiribo. Chakutaka jimbo kumbia reggae kuma fans. Tabaya live exactly 7:09 and it's now 23 minutes to 8. And they've been waiting for you on social media right now. 1,000 people were waiting. They are still watching. At least now you're here finally. I want ndashika mkuru. Aiwa sezva mataura. Aiwa ndine regular ndakuisa ku vanhu vangu. Vese vanoteerera musharuka ndongoti aiwa sorry nekukanganisa basa. But zvaitika nezvengoti pane zvaitika. Zvaitika nezviri pane zvaitika. Ndo nyaya yacho. But kune vanoziva zvakawanda. Inini vanondiziva vanonditi musharukwa. Ndinononoka nchisvika. Uchisvika zvako. Ndononoka nchisvika. Thank you so much for coming, Bazooker. Welcome to the show. Ndasvika mukoma Ola. And I've seen just a few interviews. I'll see munhu anonyanya kubudikira zvakudaro handiti? Andinyanyo batika. Why? Mukona chimukuru wangu. Chinoitika panyaya dzemainterviews idzi. Right. Inyaya yekuti inini ndinomeka sure kuti aiwa inini kana ndakuenda kuinterview handisi kuda kungobvunzwa bhachi rangu wakapfeka pastage reria wagwana. Exactly. Yeah. Ndinoda kuenda kuinterview ndichiziva kuti aiwa there's something exactly which is very good. Which is very, very good. And fresh from a European tour, kwanga kulise, how was it? Aiwa ku Europe takatamba zvikuru zvasiyana nekwedu kunokuka. Aiwa takatamba takatamba moza funny party yandautaura ndiyekuda so inini pandakaenda ku Poland ndakamboudza vanhu vakawanda. Ina handinzwisise language yavo. But pandakasvika ikoko ndakakwanisa kutenga charger. Mukona mukoma Ola kutenga charger right. Chinhu chekuti already waisangana nevanhu vasinganzwisise English. Yes. But inini English handiziye zvangu but ndakasvika ipapo ndichivataura kuti ndikuda charger. Exactly. Hapana kana akandipindura ndakatozo apa munoza mamuri pai muhardware ndakatozonzi pakatozodedzwa mumwe munhu ari kuseri kweyo uri kubvunza charger muhardware why ko zvikufamba sei vanoti aiwa inini handitoziva kuti chii chikuitika panapa ende handitoziva okorasika here kuiongopinda muhardware sei ko ndenchiziva kuti pakanyorwa ndichii mukomaola pakanyorwa nechipolish pane pakanyorwa nechipolish eni handichaziva kaenda ndangoti aiwa maybe pamwe vanhu vanogona kundibatsira Bazooker kasadaro wakundidhoza nemabhazuka ako serious but ndo chinhu wani chakandinakidza but Europe tour aiwa yakanakidza which is good. Yanga iri first time yako here kunge uri ikoko German and Poland? Yeah, yanga iri first time. Great. And experience yanga ise? Zvese bho mukuru plus chandokwanisa kungotaura chinhu wani ndechekuti isusu sema-artistika chinhu wani chandinoti nini hangu nini ndakaona kuti aiwa zvinhu zvese bho nezvekuti chinhu chekutanga kungonzwawo Bazooker ari kuPoland chinhu wani chakangokosha ichocho. And then vanhu veikoko kana vari zvakafanana neku-UK vanhu veikoko kana vakaona artist abva kuZimbabwe vanomutora semwana vanomutora samukoma kana vari vanin'ina kana vari vanin'ina kana vari vakoma vanongomutorawo semunin'ina saka avakurasi. But mafans angari say the audience yangakamira sei? Aiwa mafans bo. The turnout yangakamira sei nakaya watu wandei here. Ya vanhu vakati wandei vanhu vakati wandei ingonyaya ngoti nyika idzodzo aisadzani maZimbabweans akawanda but inini sekuona kwangu zvangu vese maZimbabweans anga ari koko akauya vakanakirwa vakauya. But uchikombera macrowds amunombopula kuno kune neanga usanga zvakamira sei?
Kuno kumkomaula kwazara mageto etsika kuno. Exactly. Kuno kumanje kunenge inini cheche ndikanzi ndaita kana show pambara apa. Ndinotoziva kuti ndine 4 makombi anga ari kutoteera ari kutaura msharukwa ari kubva kubudirira. Saka zvazosiyana manje neuku manje. Pakuti uku manje vanhu vekuti vangoendawo nenyaya kuti vadaita basa vadaita CCA but vanongospare time ngoti ayo takumboita sei takumboendawo tinombonona mukomana kuti akuita sei. Yeah, born Colette Wahika but known in the music space as Bazooker. Zita rekuti Bazooker rakatobva papiri. Zita rekuti Bazooker right mukuona chii chinoitika mukoma zvakaitika nezvekudai so inini ndakatanga music 2012 ndikandopa ndikatanga kunyora pasi anditi kunyora pasi zvokuti kwakutori kuchikoro tichiri kuridza madesk. Yes. But mukuona kuti chii inini sezvamambotaura bebe kuti haumbowanike izvozvo ndo zvandaingoita futi same pamusic. Oh yeah. Saka mukuona zvandaita manje inini ndaita zvekuti ndikati kana kuti musi weFriday kuchikoro ndobva ndaudza kana boys rangu kuti ndine song yangu zvezvo zvekunyaranyara ndine song yangu ufati vanenge vangoesanzira ndobva ndatinga kuimbira mudziyo ufati aiwa chiimbira chiklasi yese isi noti aiwa mana ndizvedu andibona. Saka vanhu vekuti vaizotemba nenika vari 4 kudaro but after kana 5 days vaizoona kuti kuwedu yawe haana kana zvimwe zvinhu and then next Friday futi ndane imwe futi yeMusic. Saka mukuona kuti kufamba kwandaite koko pesi iyoyo vega vakangotaura kataya kuna iyo pesi yako ndiye Bazooker. Mukoma ola mukanyatsotaisa panoputika Bazooker harisi pistol harisi AK47 zvokuti noti ayo rinoti kati rovhara mbomira nditi rovhara tifirichi release food. Exactly. Saka wabva ngoti ayo wakona pesi yakufamba naye ndiye Bazooker. Saka iwewe wakunzi chi Bazooker ndabva ndatongoti ayo ndapabata now ndapabata manje. So you come from a family of 3 boys and you being the firstborn, what is the childhood like? Yanga kamira sei mukukura kwenyu iwewe uri firstborn mwakomana 3? Mukoma ola andikuri kunyebera hei kana utongori firstborn chete anenge atori mawani pakutongoti vabereki vanenge vakatongotaisa iwewe kuti tirakumboona kuti chi mwana wedu achatichengeta ndo brains vabereki. But mukona inini mukoma ola inini ndakazvistadha ndobva ndati inini ndega ndoda kuprova wrong vabereki vangu. Inini ndichakwanisa kuchengeta vabereki vangu. Saka ivo manje ndofunga vaifungawo kuti pamwe ndichavachengeta neimwe nzira. But ndakavaratidza kuti aiwa inini chandokwanisa kuita imusic handinomukuona. But zvadaro ivo vakabva mukuru ndainzwa nekurohwa kanipa 10. Uchinzi waita sei? Ndichinzi siya izvozvo zvemusic ndezveiko ndikataiwa inini ndikata ndo zvandikwanisa kufunga kuti pamwe ndagona zonza aiwa siyana nazvo but ndine rimwe one day rekuti zvakafanana kuna Chillspot kwataenda uko kwatadedzona nana mukuru Chipas. Tasvike ikoko takazoimba tikapiwa tumari ndadzoka pa10 ndakakwanisa kuzongoti kuna mama nadedi mama nadedi inimi 10 yenyu plus ndinekamuka grocery kandinako ka30 zvokuti vega vakaona vabereki zveshuwa zvakutobhadhara kaizvo vakutonyatsoona kuti zveshuwa izvi zvinhu zviri kwese because wakawapo kuti something kubva ipapo andikunyebere mukomaola kana inini nemhomuzi wangu cheche wakapedzera pakutondibvunza kuti uri kutsvagei panapa wadi kuenda kustudio. Ndikati aiwa handina songo zikati aiwa enda kustudio mana kuti aiwa gandiende kustudio now wakusupport saka vakazotenga kundisupport. Saka mona tichikura zvainakidza but inini chandokwanisa kutaura ndechekuti mukukura imomo tichita zvatiri kuita inini vapfana vangu 2 vanonditeera mukomaola ngavasasombofa hawo vakatrya music. Why? Aiwa sei uchiti avasatrya music? Mukomaola music haisi easy pakuimba here kana machallenges ayo zvese mukomaola mune song here mimi yekuti munokwanisa kuimba izvezvi? Inangu handina atimazoni pandogona kukupai kana 1 week yekuti muimbe song hamuimbe song mukomaona
amazona right ndosaka ndikutaura kuti mukuona kuti kufadza kwatinoita vanhu kwekwe tinofadza vanhu vane stress mumwe atorambwa nemukadzi wake yes handimukuona mumwe anga achitoda kutozviuraya but azongoplaya song yange yekuti aiwa usazviuraya chichiiganditomire izvozvo asi easy saka inini ndakatoudza pfana wangu ndogara ndichigara navo pasi ndichivataura kuti amukona imimi ngatiitaiwo zvimwe zvinhu saka vari kuzvitambira manje kuti vasaite music havatadze kuzvitambira but asi vane zvavo zvanoda kuzoitawo obvious chinongoitika ndicheche ndechekuti ivo maybe pamwe vachiona inini vanongoti aiwo rega tiite zvekuita because vanenge vachiona pamwe inini nditori correct ndine mapapiro I know munhu achikura Bazooker unenge uchiita look up to someone anenge achikuinspire mune zvekuita zvemusic or whatever mazuva yayo around 2014 uchitatarika nekuzama sokuti zvinhu zvako zvibata nezvipinde mugwara muna 2014 ndiani aikuinspire kuti uzopinda into music 2014 chakaitika ndechekudaiso mukoma ola inini chinhu wani chakandiinspire inini handidi kunyepa vabereki vangu ndaida kungovaproofa ngoti inini ndiri chimwe chinhu chete right takutaura zvemusic mukona mukuru kwandakakurira ini kubudiriro kunga kutori nemaartist akawanda zisingaite aitonakidza vanhu panguva idzodzo but inini ndine time yekuti ndakada kuradza vanhu kuti sese ndakumbokutaurirai kuti tiri kuchikoro ndaimboita nge ndikunyaranyara ndakazosvika panguva yekuti aiwa inini zvamai manje ndakufanira kuradza vanhu kuti ndokwanisawo time iyoyo hapana kandicheuka saka inini sezvandaiziva inini kuti aiwa inini ndokwanisa kuita something ndakaramba ndakaita se ndakatsikirira ipapo saka mukona ipapo manje ndipekuti vacho ava vanga vambotanga kudhara mukona mukuru vanga vari muindustry vanga vatanga kudhara ndo vacho vakatanga kutaiwa kona ora zvakangofanana nezvezvi ndogona ngokutaura kungoti hapana artist anoda kunzwa kunzi artist mumwe munhu akupisa iye aripo okay anenge achitofila threatened obvious ungatozosvika pakutozoti aiwa yakuno kungatite collab ngatesesese anditi wabati munhu ari kurira but azvitokufadzi iwe unotombofila uri threatened pachiuya vamwe vapanhu achipisa inini manje handichaifile iyeyo bosi ndokwandakabva ndokuziya saka zvakaitika ipapo ndezvekuti ndichiona vamwe vangu vainzi vari kupisa panguva iyoyo ndichisvika pavari ndichiti handichataura hangu nemazita ndisvika pavari ndichiti ndine 1 2 zvandogona ndeizvezvi vaisandichekwa chinhu wani chavaindibvunza ndechekuti iwe wakamborekodha here ndoti aiwa ndisati but ndaifamba nebhuku nebhuku rakakura so ndatoita mamwe mapeji ekutowedzera ndege emasongs mamwe acho handichatomaziva but ndobva ndanzi wakarekodha ndoti handisati ende mukomaola madhezi waikurekodha kwaita $5 but kuti $5 iwani panga pakaipa ndaizongopindura kuti handisati zvonzi kana usati warekodha chimbomira ibva panapo. So why did you choose a zimdanzo genre? Mukomaola inini ndakakura ndichingonzwa zimdanzo. Ndobva ngoti ninga ndipinde kuzimdanzo. Saka pandakafunga kuti sofa kana ndikada kuita zvekuimba ndingaite sei. Pfungwa dzangu dzese dzakangondiudza kuti ita kazimdanzo sezvo waita sei wakura uchingonzwa zimdanzo. Yes. And you know what, we got to know you of Bazooker around 2018 2019, right? But you know, before I come in with my question, I want to applaud, you know, Chillspot and Fanta na levels na ribe, you know, neku introduce, you know, the new talent kuvan. Many artists are known today because of them. Levels, ribe na Fanta na Chillspot. How were you introduced to them? Who approached you? Amukona mukomola inyaya kanaka. Sezvo ndakutaura tidzokera back in the days. Yes. Zvakazoitika nezvekudai so boys rangu inini randaifamba naro. Yes. Tanga tingori 4. Inini Gina Abuja na Junior. Tiri 4 kudaro
takazongosimbisana kuti tese taitoimba titoifo kudaro but vega vakazosvika pakungoti kone iwewe tikufanira kumbokusanganisana naFantani. Yes, ndikati why nini isi tese tichiimba vakati aiwa kone iwewe ndiwe munhu wacho ndikati apo waisichange vatatosvika kuChillspot tisvika kuChillspot mukuru andikunyeperei zvakanakidza pakuti inini ndakatanga kusangana na levels vandasangana na levels ndo madhezi aitwa mafreestyles kuti mupana akangoimba freestyle yake aibva tungonzi akaipa yobva yatotrend saka tatori panzi padhoo zoto ndakatozita zvokuti tozopushwa neboys kuti pinda mukati vandapinda saka ndichongopinda ka levels vatongondiona vatongoti mfana unoemba ndoemba hanzi imba handitanga kuimba masongs angu ndobva vatongoti akaipa saka ndofunga ndongoti freestyle session iyo ichipera ndakabva ndanzi ukona mangwana iyoyo ukufanira kuzoyozva kuti song iyayenga uchiimba yemabhebha akawanda ukufanira kuuya uchizoimba mangwana but mangwana acho ndakazosvika pana Fantani. Vandasvika pana Fantani vanatomuta ndikati ndakambotaura namukoma levels vakati ndiuye panapa ndiimbe song akati aiwa mufana wangu kona zvinhu zvacho hazviitwe zvekudaro sekumhanya imba song yacho yetinzwe vanangodzokorodza futi same song Fantani vandoona autoridza muridzo ndikati right kanzi pinda mbudzi vanatorekodha song ndokokodha saka ndongoti kubva ipapo takabva tatotanga kutofamba takangodaro but song unofunga kuti yakakupinza mustaira zvekudaro ndeipi yacho pamasong zako ese unofunga kuti iyi song ndoraita ndite popular ndinoisa kumba kwedu ndakaimba kumba kwedu yanga iri comedy zvayo but ndaizama kungochinja art but ndoti ndiwo song yakaita kuti vanhu vakawanda vazoziva kuti kuna anonzi Bazooker. Yes, unoziva chii Bazooker? I know vanhu vakawanda vakangoita test fame kana kungonanzwa fame mbiri yaya wakapenga nechi vanenge vasatobatikizva chose kana ka1 in other words vanenge vakutoona vari ma-untouchables vachabatika vanhu ivavo so wakamboda kakupfuureka kuhere kakupfuureka kusvika pamalevels ekuti hauchabatika zvekudaro kubatika kupi mngoma ezini kuti munhu akati akurira unoziva kuti ngoma friends aimbotamba navo atochinja hachisiri same level hamuchisiri mulevel rangu iwewe pawakapisawo kana pawakapinda mustaira wakambobatwaoneka mwe kakadaro kekuti vanhu vavega ndivosiya timu zhinji ndakutanga kuintroducewa ma new friends. I think mukoma ola inini I think kuti vanhu vasingatondifarire pamwe vandotifarire nenyaya iyoyo inini mukoma ola vanhu vandakakura navo vakandisimbisa kuti ndisvike panapa vanhu vese vavo tasinambowanda ndofunga kuti tingori 5-6 vanhu vese vavo ndinaona nhasi ivavo vese wangonawo ndinaona nhasi wow nanhasi ndopa wakagona ipapo Bazooker. Unoziva ndinoona kazhinji muindustry yedu kana munhu uchipinda usatoita mukurumbira unongoti but ndikakura inini muindustry da kusvika pana nhingi life yavo inenge itochinja uchiona zvakadaro. Now that you are in industry Bazooker, wamo muindustry yacho and you're also ranked amongst the top 10 zimdanzo artists vanopisa zvawaiona on the outside before usati wapinda mumasports aya zvawaiona music iri nezvo wakuiona wapinda ndizvo zvichiri zvimwe chete here kana pane zvakachinja? mukoma ola ndikunyeperei mukuona dhanso yedu iyi dhanso yedu iyi zvomai manje inekamuka kuchinja kairi kuita inekamuka kuchinja. Iri kuchinja papi? Iri kuchinja pakuti dhanso yedu mukuru chinhu chinowanzoteerwa nevanhu inonzi sound saka zvakafanana already ndambopa simple example inini sofa ndine unreleased song yandoda kureleasa maimanja song iyoyo tongoti ichiko yakatonge pamwe yakatizira kulimpopo kutange papa ayo kuti piano kutange pamwe sound yana makadzi yes. why because mukuona kuti
sound yedu iri kuchinja mukuru, iri kuchinja. Saka ukaramba uri kuzimdanzo sara umwe achienda kumberi. Ndogona kungopa simple example ye song ya Anzani Enzo teaser mukona song ye isong yekuti idance but inotaurwa chinzi dance nekamwe kana yakafuswa nekamwe kana same song same nema songs anembwa na Anzani Ndunge youth idance but yakaisika se yakaisika kamwe kana saka tiri kuti in other words zimdanzo yakutaka kutopera saka mauda kuti muise mwe new sound zimdanzo yasikutaka kupera ngoma ola kuti yatopera ayo aipere zvokumanya ndachema zimdanzo yaipere but moza chinopera chiyere mukuru chinopera isound sound ndo rinopera but zimdanzo yaite se aipere ingori nyangoti kungori kungochinja chete magia achienda pamberi chete aiwa ku advance ndikupa bata so ndezvipi zvimwe zvinhu zvawaiona sekunge zviri nyore sotopinda muindustry zvandiyaona kunge zviri nyore yeah now that waamokona kuti zvinhu zvanga zino cheapest mukona chi mukoma ola inini ndine mwe time yekuti pandakaimba song yekuti kumba kwedu yai ndakafana toti right saka ndatoimba soka bo manje ndizvotiti madhezi vayo manje taita zvezvekuti taifamba nema CD zvokuti taitofamba pamakombi chipawo macd mahara ma CD wayo taitomapeka titori kuchillspot tototi takupa vanhu mukona madhezi wayo ndakatoti ndega ndatopo ndatoti ndega ndatozisimbisa kutoti chero ndikaenda kumba zvangu ndikanorara zvototi kana kumareni wafamba unongongonza ndiye utopiwa sando dzako manafu zvototi unototi saka bo hachise bo but ndezvimwe zvimwe zvawadzidza muindustry now sofa mukuru inini handina chandadzidza ndiri kuonera ndega chandogona kutaura ndechekuti mukuru zvamai manje music industry yatiri yakungoda kustrategize ndokwanisa ngoimba kana zvise zviri munomu ndikatobuda nditori kuuk saka zvangu zvestrategy chete hozi isusu patikatanga handingati patikatanga hozi tatiri ipapa amene panambani but kwanga kwaisanyanyokosheswa social media zvakudaro sezvayakuitwa izvizvi saka madhezi wayo taitokwanisa kutopusha tega zvinhu zvacho kuti zviitike right regai tiva tambobvunza nyaya dzemapromoters mazuva anaya ndasara minutes 5 sati changu kuti dambu titangopedza mibvunzo yatinayo pane nyaya dzatinongonzwa dzemapromoters achivhara maartist nechi mafungiro ako iwo Bazooker, what is the beef between promoters nemaartist chichi nechinyatsoitika behind the scenes? Mapromoters chaanoda vanoda time ndo chinhu 1 chavanokoshesa. 2 zvamanenge mangowirirana ndo zvinhu zvavanenge vachingoda. Saka chinozoitika mapromoters nemaartist havana beef mukumaola. Chinoitika ndechengoti promoter naartist vakatadza kuwirirana rovha ratanga ra beef but panenge patori nezvinhu zvinenge zvakatoita zvakatonyorwa pasi kunziona iwe toda kuti uimbe na 8 wopedza na 10 past chete. Saka artist akasvikaona 10 kana takasvikaona 9 zvakutanga zvine muromo. Oh, I see. I see. So iwe wakatarisa zimdanzo genre unoiona sei panguva inoi kwayakatangira nepayari ndambozotaura nyaya yesound but ndoda kuti timbona like in the next 5 years wakaona panenge pakananga zimdanzo ndepapi in the next 5 years? In the next 5 years mukuru wangu ndogona kutaura kuti Bazooker anenge ato Cape Town anditi. Saka zimdanzo ichangoramba ichingofamba because pese panongonaya mvura ndo panoita sei it's like a movement panongoramba pachingonaya mvura. It's a movement ichibereka vamwe mashuro wachitoro zvinongoramba chingodaro. Zimdanzo haifi yakapera mukuru ndo chinhu wanje kutanga. Saka in the next 5 years ndogona kutaura kuti tiri kana ti 20 kana kuti 30 ma artist yezimdanzo tinenge tato somewhere kuseri munomu kure
muchipisa tinenge tatoita zvimwe zvinhu. Wow. And ndona many zimdanzo artists machanda zakawanda vanoimba zvinonyadzisira handisi kuti ndokuti munhu aite mbiri here unozvionawo sei what's your take on that yekuimba explicit content? Mukuona panyaya yedu yezimdanzo ndosaka yakasonzi zimdanzo zvinhu zvemumba right zvinoitika nezvekudai so zvanambotaura pepa kuti ndogona kungemba maheadphones akaita sei mukatonakirwa mukuru wangu right saka pane vanhu vaya vanozoimba zvinyadzi vanenge vatonyatsoona kuti orit vanhu vese ari panapa vari kuda chi vari kuda izvozvo saka anongokwanisa kungoita sei ngemba izvozvo. So what advice yaungakwanisa kupa kuone munhu ari kushingirira Bazooker but zvichiramba kubuda so ari mumagitari ari kuda zimdanzo patience based and you've been patient and from your story yawatara panapa ndakatanga 2012 mukuru song yangu yekutanga yakatanga kuzozikanwa yanga iri 2018 wapinda 2012 ndakatanga 2012 kunyora pasi song ndakatanga 2012 and hauna kumboita give up andinambosiya mashoko mamwe kutara Bazooker I know you are a family man now congratulations by the way how is fatherhood treating you kuva baba so uri kunzwa sei? so far ndikunakirwa mukuru wangu mozi munoziva kungoyemerwa so zvinhu zvakanaka moziva ini ndiri munhu wemabhiazi moziva pane pamwe pakuti nongosvikawo pa10 nongorara but hapana kana nongwasa kungokumutsa but izvezvi ndikasvika ndikatongorara wanzwa anongoti aiwa ndadhedhi otomuka otota seotopata kamufana ototanga toti remi asi ndinonakidza zvinonakidza so makorokoto baba Remi ndinotenda mukuru wangu saka madam pa10 nembiri yaunayo unoza zvinoitika manje mabhebhi ari kunzoga haazvitsvage kuti kuna madam kumba vanenge vachichodawo so uri kuzviendla sei? Mukona ichi ipapo mukuru wangu ini rega nditaure chidai so inini ndakadzidza chinhu 1 ndakazongosvika pastage yekuti pandakangoita mbiri ndobva ndataura kuti aiwa inini ndaane mbiri kaini saka zvamai manje kuti ndibvise zvimwe zvinhu zvise zvina basa ndikufanira kumboita chi 1 munhu wandodanana naye ndopandakaisa mairimi pa10 chete saka ndogona kuzvitaura izvezvi mukuru wangu ndichiti kana kune mabhebha akateerera kana kuti vaifungawo kuti pamwe handina munhu wangu handisi kuzvitarisa hamasi kutariswa I like that Bazooker. So gore rapera Bazooker, what are the plans maplans aunayo kumafans ako? zvamai manje ndine song yandauburisa mukuru wangu inonzi ndosimba song iyoyo ndichaiburisa next week ndo pandichaburisa song iyoyo toda kuiridza pano panapa tofanira totoiridza totoipusha makusaenda kumberi saka ndongoti ndine plus ndine mamwe macollaboration anofanira kuzoita ndongoti after ndaburisa song iyo ndine macollaboration anenge 3 anofanira kuzoita ndofunga ndingangoti pamwe gore rinogona ngopera rakadaro ndine 4 masongs yayo no we can't wait for that and Bazooker ngoti nguva ndo yatitrashanje tatida kuti tinyasa 1 hour rese newe ngoti nguva dzabva dzamhanya but ndinoziva kuti pamashoko dati ngoti pamashoko ako maybe under 30 seconds awanga uchiti inini ndikaona mukana wekuenda pamhepo rimwe zuva ndimbotaura nemafans angu nemhuri yeZimbabwe ndine zvada kuti vaudze uda kuvaudza kuti kudii? Zvamanje zvandinoda kungotaura ndezvekudai so kumafans angu ari kunzoku ndotanga nekusaiti kwangu musharukwa ndiye musharukwa wamunoziya ndiye Bazooker wamunoziya one but ndogona ngotaura kuti imimi muri kwamuri ikoko kana kune vari kuimba be patient nguva inosvika hapana nguva isingasvike ende kana kune vasati varoora chitogarai makadaro musaroori asi kune Bazooker iwakaroora ore ndisarore unoda kuita sei wewe Bazooker? Mukona ndikutaura kuti chiere mukuru apa panyaya yangu ingori pakudai so vakadzi vakadzi vanoda nguva yavo right vakadzi
vanoda zvinhu zvavo right saka mageto esini ndomaziya ini mukuona chimukomaola Yes. indogara kuglenora kugeto right ndendiri kugeto instead yekuti nditoswera padhenika ndoswera ndiri pai Uri pageto. ndiri mugeto ndicho zvafanana nemasongs ese andinoimba kana mukanyatsoteerera angori mastreet lingua zvinhu zvandini ndichingonzwa saka ndoswera ndiri muvanhu imomo saka ndiri kuvaudza kuti aye wanda zvinhu zvavo. Thank you so much Bazooker. So ka freestyle I mean 10 seconds freestyle. inombowanzotambika sange kana musharukwa asvika vanhu vanolaika vamwe vanopanika zita richingoripo harisi kutombodzimika ndenichida kuti ngere dzigorasika kazi ndenichitoda ndenge ndakatsamwa ridhim ndichipompa studio ndichimopa kazi ndenichitoda kana mune lebo ndipe ndimbotopa champagne ndichipopa kazi ndenichitoda kana ndiri padheni ndichitoda zvarongeka sekutoda ndenichitoda wanzaibhiya mondipa bhiya randinoda ndozvandinoda kazi uri kukwatera hasi kukwatera uri kukwatera hasi kukwatera uri kukwatera hasi kukwatera you hasi chichakadaro chichocho chichakadaro Chicho. That was Bazooker on this board, my brother. man. Thank you so much for coming. So how can people get in touch with you? phone number yangu izvo zviri kuremerwa Even mukuru. on your social media handles. Alright, zvandinogona ngota ndezvekuti vanoda kundibata pafacebook yangu yakanzi Bazooker ndajamba kana buka ndo page and then Instagram yacho yakanzi Real Bazooker Official 2 but phone number ndisikusiya Anditika. No, thank you so much for easy. Follow ipapo pawataura Bazooker. That was Bazooker on the spot. Thank you so much for watching. Nekutera zvakati pa Netflix. Ndinori kwachona pa live right now. Thank you so much guys. My name is DJ Ola7 Owen. We're Kwamadondo. Until next time. Next week I'll be back on radio. So you can catch us on Facebook, YouTube, YesFM, also my page DJ Ola7 FM, and also my Instagram at DJ Ola7. Kwanas. Bye bye. News time.